Tokuchingamidzai zvakare vadiwa vateereri kuchirongwa chedu chemazuva ose konai pastor. Pachirongwa pano tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yedu yatiinayo inopindurikawo zvakare neBhaibheri. Saka nemiwo makasununguka kutumira mubvunzo wenyu 0772918335 mukatumira panhamba iyoyo tinobatsirana kupindura mibvunzo yenyu. Eh, regai tipindure mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi ari kuti iye konai pastor kana munhu achinge afa mweya unoenda kupi? Kasike kutanga mubvunzo iwe uchibvunzwa but ndangoti rega ndiupindure because wadzoka kakawanda but takambopindura I think sometime last year. Now ndisati ndaverenga mavhesi andira kuverenga, ndira kutanga ndataura pfungwa yekuti chinounza confusion pamubvunzo uyu inyaya yemanzwisisiro anoita vanhu kuti chinonzi mweya chii. Ndo panotanga kuunza confusion, saka ndichazama kubata ipapo. But regai nditange verenga vhesi iri kuna Ecclesiastes chapter 3 verse 18 to 21. It's more like a rhetorical statement, unenge mubvunzo nhando sort of, but wakarerekera pakutsigira mubvunzo wabvunzwa nemunhu uyu. Muparidzi chapter 3 vhesi ya18: "Ndakati mumwoyo mangu, izvi zvinoitwa nokuda kwavanakomana vavanhu, kuti Mwari avaidze vavone ivo vamene kuti vakangoita semhuka. Nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwawo mhuka. Zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro womunhu ndiwo mufiro wemhuka. Zvose zvine mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka, nokuti zvose hazvina maturo." Vhesi 20: "Zvose zvinoenda kunzvimbo imwe, zvose zvinobva pavhu, zvose zvinodzokerazve kuvhu. Ndiani angaziva kana mweya womunhu uchikwira kumusoro, kana mweya wemhuka uchiburukira pasi kunyika?" Ndo pane rhetorical question yacho, but yabva pakuti atanga aprova kuti munhu nemhuka, our makeup is the same. Tese takaumbwa nevhu, mhuka dzakaumbwa nevhu, vanhu vakaumbwa nevhu. Mweya weupenyu wakaiswa mumunhu ndo wakaiswa mumbwa, ndo wakaiswa mudhongi, ndo wakaiswa mugudo, ndo wakaiswa mukiti. Zvanzi zvese zvine mweya mumwe, zvese zvakabva kuvhu, zvese zvinodzokera kunzvimbo imwe. Anzi kana muine nharo chindiudzai kuti pane umwe wenyu anonyatsoziva kuti aiwa, mweya wakaiswa mumbwa unoenda uku kana imbwa yafa, asi wemunhu unoenda uko. You see, that's the rhetorical question. Mubvunzo nhando unobvunzwa kuti utokonye pfungwa dzedu, kuti tione kuti mafungiro atiri kuita ndiwo here chaiwo chaiwo, kuti mweya wemunhu unoenda somewhere. Ndo zvaari kubvunza pana, but iye ataura argument yacho kuti ati zvine mweya mumwe, zvinodzokera kuvhu, zvakabva kuvhu. Okay, saka kana zvine mweya mumwe, mubvunzo uri kuti saka unoendepi mweya wacho panofa munhu? Now Muparidzi chapter 12 vhesi ya7 inoti iyo panapa, Muparidzi 12 vhesi 7: "Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa." Akutaura kufa kwemunhu, kuti kana munhu achinge afa, guruva rinodzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, mweya wodzokera kuna Mwari nekuti ndiye akaupa. Saka tikutaura kwandaita pakutanga kuti hondo ine vanhu ndekusaziva kuti chiri kunzi mweya chacho chii. Uri kunzi mweya, mukaendenga pana Genesis chapter 2 vhesi ya7: "Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu." Saka inini ndiri mweya mupenyu, imi makateerera muri mweya mupenyu, akagara parutivi nemweya mupenyu, but matiri mune mweya weupenyu. Mweya weupenyu ndori kunzi wakafemerwa kana wakafuridzirwa naMwari. Mweya weupenyu isimba iro Mwari akafuridzira mumunhu kuti munhu akwanise kutanga kutora oxygen kana kuti ararame. Saka harioni, harina nzeve, harina maziso simba, ringori simba raMwari rekuti munhu ararame. Ndo riri kunzi kuna Muparidzi iroro rinodzokera kuna Mwari akaupa. Saka kana muchida kuziva kuti rinoenda kupi exactly, tanga wambobvunza kuti raimbova kupi pakutanga. Ukaziva paraiva pakutanga, ndo parinodzokera ipapo, because Muparidzi ati guruva rinodzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, which means panofa munhu, things back go back to what they were in the beginning before man was created. Before man was created, ivhu raingovapo, simba raMwari raiva maari. Munhu paakasikwa nevhu, Mwari achibva afemera simba rake mumunhu, and then munhu became a living soul. Saka kana munhu achinge afa, is the reverse process. Ivhu rinongodzokera kwarariri sezvarari pekutanga, kuvhu, then mweya wodzokera muna Mwari. Saka mweya uyu, nekuti wakafemerwa naMwari, it means unotobva muna Mwari. Saka panofa munhu, mweya unodzokera mawaiva muna Mwari imomo. Hapana tumasherufu maunonogara kunzi mweya waJohn uri apa, mweya waMadzorera uri apo. Aa, mweya ndeumwe chete, ringori simba rakangofanana rinopiwa vanhu kuti vakwanise kurarama, rinopiwa mhuka kuti dzikwanise kurarama. Zvipenyu zvese zvine mweya weupenyu. Kana Mwari akabvisa mweya weupenyu, munhu anofa, mhuka inofa, nyange ari paoxygen tank anofa, because mweya weupenyu haisi oxygen. Isimba rekuti ukwanise kutora oxygen. Saka iroro rinongodzokera paraiva pakutanga. Ende paraiva tinopaziva because rinonzi rakaita zvekufemerwa. Kana raifemerwa raibva muna Mwari. Saka rinongodzokera muna Mwari, zvatopera. Saka pana Mwari ndo pane mweya weupenyu. Kana Mwari asipo hapana mweya weupenyu, hapana simba, hapana upenyu. Saka hakuna kune mweya yevanhu kudenga. Inonzi mweya yevanhu iri pakati. Ndozvanzi munozviziva here imi? Ndimi akuziva kuti wembwa urapo, wevanhu urapo. Ndozvabvunzwa kuna Muparidzi chapter 3 verse ya 21. Saka kana musingazivi, chingozivai kuti mweya unongodzokera zvawaiva pakutanga. Isimba raMwari rinongodzokera muna Mwari. Ivhu rodzokera paraiva pakutanga. Ivhu rinongodzokerazve kuvhu. Hapachina munhu, sekuti paisava nemunhu from the beginning. Panenge pasina munhu kana munhu achinge afa. Mwari atikomborere. Amen.